Amusati mabezanini Enosava, Alpha na Omega. Alpha na Omega. Amusati mabezanini Amusati mabezanini Alpha na Omega. Imamusati mabezanini Imi amusati mabezanini Kunyangwe wano wakandiseka mwe Imi Alpha na Omega. Asi amusati mabezanini Imi amusati mabezanini Kunyangwe nyika ekaninongezera mwa Alpha na Omega. Amusati Imi mabezanini munehanya neni Wari munehanya nini Imi musharukwa munehanya neni Wari munehanya nini Imi munehanya neni Kunyangwe mukaita semusiri kuona musharukwa munehanya neni Kunyangwe sikaita sezinorwadza munehanya neni Makora achifamba mwari munehanya musharukwa munehanya neni kare kare imi munehanya neni Munehanya nini mwa muchina weru kare imi munehanya neni Imi munehanya nini mwa uwe kare kare imi munehanya neni Munehanya nini musharukwa muchina weru kare imi munehanya neni Dosaka magadaro mwari Kabuku ya Jeremiah 29 verse 11 Kamati, I know the plans that I have for you, the plans to prosper you and not to harm you. Izo zvinoratidza hanya dzamina adzoneni mwari kunyangwe zvikaita sezviri kurwadza munoziva mifungo yaminayo pamusoro pangu kunyangwe zvikaita sezviri kurema mwari munazo zvamakaronga pamusoro pangu kunyangwe ndikaita sendiri kudzokera kumashure munazo zvamakataura pamusoro pangu nekuti mune hanya neni mwari kare kare imi munehanya neni munehanya neni muchinda weru kare imi munehanya neni kunyangwe wakandiseka imi munehanya neni mwari kunyangwe vandisvitse imi munehanya neni akatendeka imi munehanya neni mtana wamazera muchina weru kare imi munehanya neni wakareka amundisiye nakadaro imi munehanya neni imamuna ndorondo ekukundikana amukundikane imi munehanya neni imamuna ndorondo ekundirekana amukundikane imi munehanya neni kunyangwe nyika ikagara pasi vakandiseka kunyangwe vaseke imi munehanya neni kunyangwe vakarova namaoko vakati acharorwa rini ndisvitse imi munehanya neni imi mwari munehanya neni mwari we imi munehanya neni kwemakore ndichizama zvichiramba asi munehanya ndisvitse imi munehanya neni kwenguva yakareba ndichizama zvichiramba asi munayo mufungo pamusoro pangu munehanya neni vamwe vachiita sevaenda ini ndiri kumashure chandoziva mwari munehanya neni vamwe vachiita sevandiofateka asi mhepo yenyu mwari chandoziva munehanya neni sichiita ndisese ndisina kwandiri kuenda asi chandoziva mwari munehanya neni munehanya neni munehanya neni mwari munehanya neni munehanya neni mwari munehanya neni munehanya neni munehanya neni mwari munehanya neni munehanya neni mwari munehanya neni munehanya neni mwari munehanya neni
Kane ngoenda unge Mwari vasina basa neweso vanonyorera Jesu omti wamunoda arwara iye ndokutileya ne 4 days kuenda kune wanoda hapane moment semukristu yaunosvika pekuti Mwari andengese asina basa newe uri kunamata uri kutsanya zvese uri kuita but hapana chiri kufamba hapane time yakadaro yaunosvika semutendi but anoda kuti uzive ndechekuti anotodiwa naJesu anotomborwara iye ane hanya newe pane painenge Mwari asiri kumbokutarisa so there is always a stage like that in life but Mwari une hanya newe ane hanya newe. Don't give up. Ane hanya newe. Mwari vane hanya newe. Vane hanya newe. Mwari vane hanya newe. Vane hanya newe. Saka yekete yeketera ishevano uya yengetera yengetera sichita sesinorwadza yengetera ishevano usina wekuturira nyaya dzako nyengetera zvakaoma nyengetera wasumuka wodzika pasi when things are going against you when things are moving the other way around when you cannot find a way when you cannot find a path when you feel depressed and anxiety when you feel suppressed and hollow when you feel like you don't have a purpose in life when you feel like you are on the same spot again and again when you feel like you are not progressing when you feel like you are not moving at all when you feel like you are behind situation whatever that you are passing through tinavo vakadzi vakarorwa zvakanaka tinavo vakadzi vakachata apedza kuroorwa akabva achata akapinda mumba but mwana haasi kubatika munzwa uri mumwoyo make ari kuti Mwari makandirasireiko toita vamwe vane vana but haana kuroorwa haana kuchata manemosanama eberia komeso ukavadanda vanouya ishe vanouya. Let me speak it in this way. You know, sometimes unosvika paunoshamisika uso semusikana kuti wakaroorwa zvakanaka wakachata ukapinda mumba zvakanaka but mwana kwakunoramba kubatika akoitawo kuti haana kuroorwa akambomitishwa but anova namurwe vati unotika paunobvunza Mwari kuti kwenini mandirasirei kwenini mandisiyire kwenini mandiramwirei naye Mwari ndopatiri kuti nyengetera isanouya kana tiri anouya hatisi kutaura kudzoka kwake kuya kuzonditora tiri kuti anouya pasituasheni yako
Jesu. Kana marashanya anochinja zvinhu. Kana marashanya anotransforma zvinhu. Kana marwasanya omenosanima. Vanouya. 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 Jesu. Vanouya. Vanouya ise vanouya. Saka iwe sarura moyo. Sarura moyo. Sarura moyo. Wako moyo mausaruru. Sarura, sarura, sarura. Wako moyo ngaufurwe. Nekuti ise vanouya. The Lord will visit you. Terera sarura moyo. Open your heart towards heaven. Oh, sarura moyo. Open your heart towards God. Sarura moyo. Open your heart. Isevanoya. Azvina basa kuti uri murenje sahaga anouya. Vanouya. Azvina basa kuti una mwana sasarai anouya. Vanouya ise. Azvina basa kuti wokuwara nenyota sasamsoni anouya. Vanouya ise. Azvina basa kuti uri kulodipa saMephibosheth anouya. Vanouya ise. Azvina basa kuti uri mugomba saJeremia anouya. Vanouya ise. Azvina basa kuti uri mugomba resupa saDhanieri anouya. Vanouya ise. Azvina basa kuti uri pakati pemoto saShadrach, Meshach and Abednego anouya. Vanouya. Anouya. Vanouya. Anouya. Ise vanouya. Nekuti tinoshumira Mwari mupenyu anoita mabasa makuru. Chikadana kwari anopindura tinoshumira Mwari mupenyu anoita mabasa makuru. Chikadana kwari anopindura akatendeka. Tinoshumira Mwari mupenyu anoita mabasa makuru. Chikadana kwari anopindura akatendeka. Oh, akatendeka. Mwari uyu akatendeka. Genesis chapter number 25 verse 22. Rebecca anoti abata pamuviri pematwins. Pamerinoti vana vakarwa mudumbu make. Varwa mudumbu make, Rebecca anosvika paanobvunza kuti kana zviri izvozvo zvofana kuita sei zvichida. Kana ndiri destined kubata vana, kosei vakurwa mudumbu mavo. Kana ndiri destined kusumuka, why is it mhepo dziri kundirwisa? Rebecca waiva nemubvunzo kuti why me? Ndine vanhu vari paposition seyaRebecca vanoti munhu waMwari ndakaprofitwa but mhepo dzakasumuka. Amenoti wakambozvionera kuti paunopiwa chiprofita kuti ndaona uchienda kure, ndaona wasumuka, ndo paunonyanya kuenda pasi, so that uve nemubvunzo kuti why. Ndakasaka nevanhu vakawanda vari so disappointed and embarrassed. Apostle ndakaprofitwa ini, apostle ndakarota hope mutumwa akaapira kwandiri. Why is it life yangu iri panzvimbo 1? Ndomubvunzo wanga una Rebecca but wakatendeka Mwari anozadzisa soko rake. I know uri kubvunza kuti why me? Say it. Shumira Mwari mupenyu ndionorejectwa so ndionongoramba ukaapply CV rako hariacceptwe why me? Ukaapply kuenda kuUK rako ndorinodeny why me? Wakakura navo vatoabove, you are still below. Une mubvunzo kuti why me?
mari yaunostandira kwaunostanda haikwane kana transport. Unebvunza kuti why me asi wakatendeka. Mwari vakatendeka. Kangoniziva kuti haasi munhu anoreva nhema wapedza. Havasi munhu havashanduke. Kangoniziva kuti haashanduka masoko ake wapedza. Wasvika kutorera nguva yakareba wakatendeka. Anosumuka navo kuEgypt vachienda Canaan, but vakasvika after 40 years panzvimbo pe9 days. Wakatendeka, wakavasvitsa. Mwari vakatendeka. Akatendeka Mwari uyu. Isu tikadana kwari anopindura. Mwari vakatendeka. Isu tikadana kwari anopindura. Vakatendeka. Hakuna Mungu akafanana naye. Wakatendeka. Kana zarema Sana anosa. daitsa Jesu. Yesu ndiye mutungamiri wa Kana. Daitsa Jesu. Yesu ndiye mutungamiri wa Kana. Kana zarema Kana zarwadza. iwe daitsa Jesu. nekuti ndiye mutungamiri wa Kana. Daitsa Jesu ndiye mutungamiri wa Kana. Panobe ulikana uchifamba so unofarirwa. Panobe ulikana uchifamba so unoona pasisina nzira so. Nobody kuti daitsa Jesu ndiye mutungamiri wa Kana. Daitsa Jesu nekuti ndiye mutungamiri wa Kana. Sase mwanasikana unonyadzona ndaita Jesu. First powder ndazora frontal ndaiswa kunaka ndaapply Jesu. Ndazama kuva loyal but anorora hapana. Zvine mamhepa mukati izvi. Daitsa Jesu ndiye mutungamiri wa Kana. Semwanakomana unonyadzona chikoro ndaenda ndakapasa ne1st class degree. Makambani chaari kutokurejectera ndechekuti wakanyanya kudzidza vakona vokubhadhara. Unonyadzona zvarema apa. Daitsa Jesu ndiye mutungamiri wa Kana. Naimi kusvika rini muchishandira mari yekudya? Kusvika rini muchishandira mari yekudya? Muri kutese chamabata hauna kana chauri kuita chine musoro. Uri kuzama effort uri kuisa but pane mhepo iri kukufarira kuti usadevelopa. Daitsa Jesu wa Kana. Daitsa Jesu nekuti ndiye mutungamiri wa Kana. Daitsa Jesu ndiye mutungamiri wa Kana. You know, there is a stage yekuti kana murwere wenyanyatsorwara unonzwa madoctors achiti tatesta zvese tazama taapply mishonga yese yatofunga kuti anogona kurarama but hatisisina hope kuti pane chinogona kubuda. Even if ari kufema vanosvika pavanokanda mapfumo pasi kuti no, we cannot treat this person anymore. Unonzwa vakuti kana tichigona dai mambofamba nayo. Unonzwa vamwe vakuti dai mambozama zvekunonamata. Soro nemadokta ane paanonzwisisa kuti pane patinosvika pane patinoperera. Soro kuti munhu wese pane paanopererwa pane paanosvika. Iye anobati pamunopererwa ndo pandinotangira. Pamunopererwa pamunogumirwa ndo pandinotangira. Daitsa Jesu chasara panyika ino ndechekunamata. Chasara panyika ino pana chimwe chasara. Ndechekunamata. Fodya makashuta wanhu. Fodya takambodziputa
asi asina kubatsira chasara chasara panyika ino ndeche kunamata chasara panyika ino ndeche kunamata kupfeva makambozama zvese takaita asina kubatsira chasara panyika ino ndeche kunamata chasara panyika ino ndeche kunamata. Minister, oh my God. There is a scripture runonichikisa mubhaibheri not David anoti kuna Jonathan, pakati pangu pane nhano imwe chete nerufu. Zvaro David ari kuacknowledge kuti rufu haruzi kure. Unonzwa munyori webhuku yaJobho akuti munhu akazvarwa nemukadzi ana mazuva mashoma panyika azere nekutambudzika. Zvaro ati uri papa une expiring date. Hazvina basa kuti wakanaka sei une expiring date. Pane musi watichakuviga watichakucherera. No matter you are magnified kusvika papi, no matter you are building kusvika papi, une expiring date irawina. Zvariya zvauri kuita pano ndozvinodetermina kwauri kuenda. Ndagara ndakautsawa ndikati tabva pano tine kwatiri kuenda. Mararamiro auri kuita pano ndo achataura kwauchaenda. Zvese munogona kuita but pane patichabva pano panyika. Wadiwana mata wadiwana mata chasara panyika wadiwana mata kunamata chasara panyika kunamata. Ndaitaurira vamwe vanhu ndikati mwana wenyu paakafoira grade 7 makatora mari mukanobhadhara headmaster wekusekondari akamuwanisa nzvimbo akapinda panzvimbo nekuda kwekuti makanga matonyora. Ndakataurira vamwe ndikati magetsi munogona kutonyora munhu wezeso kuvhurirai magetsi anga ambovhara mugowana magetsi but kune kunhu kwatiri kuenda manje ikoko akushande dollar power kana tonyo kunosanda ukama hwako naJesu zvekuti une mari kana wasvika uko havana basa nayo zvekuti wanga une influence kana wasvika uko havana basa nayo chavanotsenga ukama hwako naJesu. Unonzwa munyori webhuku yaRevelations aakutaura manje anoti pachafurwa bhuku yeupenyu hanina neachashayika zita rakemo uchakandwa kukomba remoto. Zvareva kuti tiri panyika pano we are given an opportunity yekuti tirejiste mubhuku yeupenyu. Chasara nechekunamata chasara panyika ino ndeche kunamata kukamukarova wa chasara panyika ino. Mwanasikana shisha uri kuputa ndeche kunamata kukutachilaini uri kuenda chasara asi chasara panyika ino ndeche kunamata kunamata. Amai varume vevanhu mafana kuvatora maparadzi vakawanda. Yes, it's okay. Asi chasara nechekunamata rimwe zvese tingaita asi chasara panyika ino nechekunamata. Dai Mwari akubatsira wakadzirisa ukama hwake naye. Dai Mwari akubatsira wakadzirisa ukama hwake naye. Dai Mwari akubatsira wakadzirisa ukama hwake naye. Sana sabela kama abela sabala apapa sana barena mosama apapa sana Marichai
Raimoyo Wea Msene Chai Ramo Chai Ramoyo Chai Ramoyo Wea Msene Shaira mo Shaira moyo moyo wangu wakazara kusindi Shaira moyo wakazara kuipa mwea mchende asi mwea mchende Shaira moyo moyo wangu nerushiwa mwea Shaira moyo over my soul, oh no, sweep over my soul, over my soul, Holy Spirit, sweep over my soul. And it's a good kunamata where Shaira moyo. Shaira moyo amwe mwedi akabayiwa nyama tine anu wataka vipana wakatira sisi atichagona kunamata yava kurema moyo imwe Shaira moyo aiwa Shaira moyo imwe mweya mutsene Shaira moyo Mwea Shaira moyo wangu Shaira moyo Shaira moyo revive my spirit, revive my soul, revive my heart, revive my eyes, revive my ears, revive me, Lord, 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 revive me, revive me, Lord. Shaira moyo, Shaira moyo, Shaira moyo, Shaira moyo, where I'm sending, ditonge, where I'm sending, ditonge. Where I'm saying, ditonge, tirarame, mutsene, kwanise kurarama mutsene. Where I'm saying, kasanditonga ndikona, ditonge, kasanditonga ndikona kubreaka madictions. Where I'm saying, ditonge, kasanditonga ndikona kusiya mamba. Where I'm saying, ukazanditonga matresi ndaramba ndichitera ndirarame mutsene. Mweya ukazanditonga ndaramba ndichikunikana. Mweya mtsene nditonge ndakumbirisa mweya. Mweya mtsene nditonge nanamata. Mweya mutsene nditonge dorina simba rako pani mutsene dorina ruoko rwako pamusoro pa nekuti vanofamba nomweya vanofamba nomweya nekuti vanofamba nomweya vanofamba naye vanofamba nomweya
Those that are led by the Spirit are called the sons of God. When the Holy Ghost is upon me, I can go beyond. When the Holy Ghost is upon me, I can conquer addictions. Ano sevelaros sabanes kutindi darame sesa munoda ano sevela komana kutindi darame mauri anikoni mwari doga nikoni asimi mwari kanibetsera na mwari penyo wangu unobetsereka kanibetsera namwe chamaka isapaniri chino manifest kanibetsera namwe chamaka katika paniri chino kanensinyi Eto velaros anemos, etos